Hello good people, welcome back to yet another video. Pano paSaint TV zita rangu riri pachitupa Uncle Saint. Ndini kachanzvadzi chamai venchigotwe mpamana mama. Saka terereka kana muchinyora ma comment sections nekudidi. Chingozwa chete kuti rinonzi botso kutuka sekuru. Rinonzi botso kutuka mai vakakuzvara iwewe. Ndo kutotanga kutotanda botso kwachona. Kwete kuti rinozotanga watuka. Aiyo. Kutongo pfungwa dzekutoziva kutoti woda kutotuka usati watotuka ibotso anditi imhepo yawatotangira mhuri yako. Botso rakaipira kuti zvoni aritange kuafekta iwewe, rinoafekta vana vako kunyanya. Saka musazvitorere mhosva nekunyora macomments asina basa. Muno mu21st century anditi 21st century century yetechnology anditi technology pairi kukwira zvakanyanya nehigh rate. Usafunga kuti isusu madzitateguru enguva ino yatisi kuziva tinongokurova nemhepo ukatituka mhepo pasocial media ungozoona zvinhu hazvichakufambire. Imhosva yako yekuti unenge wakafunga kuti hapana ari kukuona uchituka sekuru pasocial media. Chinzwaka chekutanga kusatoteerera ikoko kwezvandiroda kutotaura futi imhepo inenge ichikuteerera. Ukagona kuteerera by subscribing wozoti watora makomborero ekwamai anditi ukasubscribe nekufollowa zvinhu zvako zvototanga kuita. So nhasi ndati ndimbouya panapa sasekuru vachiva TF Chiwenga, talent Farai Chiwenga, wamunoti apostle, na uyu Marufu zvoyu evangelist wekuSDA. SDA mune maevangelist ndopandatoona kuti evangelist Marufu andori nepower chaichaivo. SDA hatizive kune maevangelist. Ana Marufu akatongouyawo nekutongointroducewo zvinyowani. So sekuziva kwenyu kuti apostle TF Chiwenga Jesus Christ Revelation chichi ministry yake uyai na evangelist Marufu yokuHarare kuBluffview Adventist Church weku Seventh Day Adventist. Vane kuchallengeana kwakaita kwenguva yakareba vachiti uyu atizoita debate, uyu achitya, uyu achimbotya, uyu achiramba, vonyepedzera kudzungaira nekuita fanike vasingabatike, uyu anogara ari busy kupfuura uyu anomboita busy kudarika uyu. Mongoziva nyaya dzachona. So zvichidaro mazuva akapera vobva vaita futi kudaro uyu atiite debate. Zvobva zvaratidza kuti pakati pavo pane ari kutya debate varere kuti debate anditi vakadzidza kavakomana vari tuvesa. So varere kuti debate vanoziva kuti ivari rakakurisa. So umwe mheno pakati pavo, I think Chiwenga ndeyakazoti aiwa ngatisaite debate, ngatichite open discussion, ngatingoita discussion. So according to anonzaniko evangelist Marufu ari kuti zvoni they've finally come to an agreement yekuti they are going to have a discussion next weekend. And the weekend inotanga Friday, I think on Friday evening. So ichange ichistreamwa live pama social media handles avo. Sekuziva kwenyu kuti TF Chiwenga, he knows everything and hakuna man of God pamberi pake are right. In fact, he's the only man of God alive today. And it was not nani vamwe mapastors ese to him, they are not my true men of God. Only he himself is the true code man of God, and he is the only man of God wechokwadi. So vane madebates, madiscussions according to Marufu vachange vachibata next weekend. But inini my 2 cents dziri kuti zvoni haizopereri iri discussion, because mukudiscuss people definitely disagree. The fact that this one is a Pentecostal ministries and this one Article 70, that alone hapana agreement ichaitika. And remember kuti TF Chiwenga, Farai Chiwenga anogara achiataka vanhu ve7th day. So never expect kuti they are going to have a discussion isiri kuzoita end up yave
inonji debate handiti because automatically vane maviews akasiyana, vane maopinions akasiyana, vane mafungiro akatosiyana pachinhu chachona chese chinonzi Christianity as a religion. So these two definitely is going to end as a debate handiti and that is kana ikaitwa because sekuziva kwenyu kuti TF Chiwenga is always dodging when it comes to nyaya dzemadiscussions and why, because anenge achityirawo kuti zoni anozoonekwa unogona kungwara uchitaura uri wega, uriwe wakadominata uchitaura uri wega uchiti hey izvi but once wauya munhu ane knowledge handiti ane knowledge newisdom akamira apo unogona kuonekwa unzi musoro hamuna chirimo handiti so TF Chiwenga is he's very smart. He knows very well kuti ndikagara ndisina wandakadhibheta naye hapana comparison ichaitika, so you maintain that stance yekuti hakuna waachadhibheta naye, by so doing hakuna there's no way amuchamumeasure kufunga kwake, nekuti achangomezhwa nezvaanotaura ari papulpit pake chete, not zvedebate zvekuti zveya zvinomboitwa nana Dr. Naiki, Zakia Naiki weku that Indian guy Islamic ane nharo dzisina musoro handiti akutozikanwa kuti ana brain because anoita nharo dzimwe dzisina musoro. Why? Because akapa flow yekudebata nevanhu handiti so TF Chiwenga, I think 90% is not going to get himself kuti ange ari anogejewa kuti anofunga kusvika papi pachishandiswa Evangelist Marufu. And ivo Evangelist Marufu, as much as he would like to debate with this man, zvichaitawo zvakare kuti zvinge zvinokanganisa credit yavo pachisavadha, because muchindo wachona mavhesi anawo handiti bhaibheri rachona anoverenga mavhesi anawo, ivo vanawo. So at the end of the day there is going to be a debate. If they both agree to a debate, to a discussion, it's not going to end as a discussion. Definitely, trust me, kana zvikanzvazoita it will end as a debate handiti so pam2 cents dzangu dziri kuti zvakare hachisi kuzoitwa chinhu ichochi hachisi kuzoitwa, tisanyanyotarisira zvakanyanya handiti ngatigare edu takatenga data musi wachona but hachisi kuzoitwa chinhu ichocho, hachisi kuzoitwa, trust me. Hakuna debate riri kuzoitwa between, hakuna discussion ichaitwa nemusavadha neteam iri. Why? Because zvine kakushekesa vese vari two semabrands, because chinhu chichaonekwa nevanhu vakawanda and people will definitely find loopholes ekuti vazogona kunge vari vanoataka chero wavanenge vakwanisa kuona kuti kuri wiki handiti side rinenge riri wiki. So what do you think about this discussion which will definitely end up have a debate between TF Chiwenga and Evangelist Marufu handiti ndo zvandangoti ndingoya ndizongokuzivisa iwo kuti aiwa kuchange kune cup clash cup clash yevakomana vechizvino nemasavadha pavhiki rinoteera iro. Saka aiwa what do you think? Do you think it's going to zvichaitika here kana kuti tichangoperera semaperero azvinongosiita kuti kunonzi debate and then dololo hapana chaitika? Sasekuru vevanhu ndoti zvandiri kufungawo. Iwo wakatenderwawo, unotenderwawo kunyora comment section kuti unofungei nezvenyaya iyi. Kana unga usina kutoziva kutoti kune zviri kurongwa, ndo zviri kutorongwa, mufunge. Is it a wise idea for both preachers handiti, or zvichaita kuti umwe anga ari anodonha chete, umwe anowira pasi chete? From Uncle saying the only Zim Uncle for now, it's much love and God bless.